Presidential spokesperson George Charamba assessed that opposition politician Nelson Chamisa would still be the CCC leader if he had accepted the offer to be the leader of the opposition in parliament. Sanapinda mashoko atoka na George Charamba aiwa achivhurika zvake ndopano kuti bva subscribe like otina on the bell icon. Notandota mashoko kuti Chamisa was offered that post by the government soon after the 2018 elections, which he turned down, citing election rigging by the ZANU-PF that year. Last weekend, Chamisa resurfaced, stating he had exhausted all diplomatic avenues for challenging vote rigging by ZANU-PF and warned of practical action. This statement followed his approach to Sabc, requesting intervention to address the disputed 2023 elections. Ndomashoko ari kubuda panapa zvinzaiwa Nelson Chamisa dei zvake anga akabvuma their tender kana their offer yekuva mutungamiriri weopposition aiwa ari mugovernment aiwa angadi asina kana kumboziya bato reCCC. Atsaona Nelson Chamisa akabva resign akati anditerere zvakadaro. Zvati kuona George Charamba anoya achimuthreatena panapa pasocial media hendo yake aiwa achimutudza mafungiro enyu munoti kudii pamusoro pemashoko ake aiwa pena comment section medu musakana subscribe like sinotina on the bell icon.